Right, pane nyaya iri kubuda panapa iri kunzi vaimasodamudza Mnangagwa wapiwa 10 days dzekunge vachirisaina kubva muofisi iyoyo. Right, muzuva ranhasi vari kuheroes ndio nyaya iripo, asi muri Zimbabwe nyaya iri kubva pane imwe akaunti iri kuzviti iyo ine zita rakanzi Geza ara rakanzi ninge Blessed Runes Geza iri kuwanika paTwitter. Right, vageza pavakavhunzika nenyaya yeakaunti iyoyo vakaramba vakati ndina connection account yakafanana naiyoyo, asi kufungidzirwa kwazvo zviri kunzi vanenge mastate cooperatives vari kushanda vachidaro kuda kuti chinyatsobvondoka chinyatsoputika. Ndofunga muri kuzviona zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Hapana anozvifarira, chero wakanzi uri state agent, wakanzi unoshandira Emasoda Mnangagwa uri kudya uchiguta kumba kwako, but chero wapiwa mari yauri kupiwa yacho uchiti uri kupiwa mari yakawanda uri state agent yaEmasoda Mnangagwa, pauri kunotarisa mushopu kana maok uri kusvika yakavharwa, pauri kunotarisa macho mukatakada karuda unotenga imomo uri kusvika mukatakada mimi uchiona katakada kachitodhura futi. Saka mari yaunenge wapiwa yakawanda yaizoshanda zvakanaka, because iwewe vana vako vachada kuenda kuchikoro munyika munomu, vachada kudya, vachada kupfeka. Munyika muna mashops ehemba musisina, eZimbabwe yangosara mavhenda chete, ndo vanhu vari kurarama. Ukaona dofo richirarama kupfuura akadzidza, ziva kuti nyika iyoyo yakaoma, because madofo ndo anogara ari kunzara nguva zhinji. Saka ukaona dofo richisurviva kunzara ikokokoka richitokunda iwe wakaenda kuchikoro kuti udzidze uite basa rakanaka, ziva kuti nyika yakabhenda. Ndo nyaya iri panapa. So akaunti iyo iri kuthreatena vaEmasoda Mnangagwa haisi kuzikanwa kuti ari kushandisa ndiani. Vageza vakageza maoko mairi. So muri Zimbabwe ndo nyaya ngenda ndi kuzivise kuti akaunti iyoyo yavapa 10 days dzekuti vange vachibva pachigaro. Thank you for watching. Ndakati ndichinamata Jehovha pamusoro penyika yeZimbabwe, ndakati regai ndikumbire kuna Samasimba miti wokudenga napanyika. Ndakati ndichimudana Jehovha the first day, first night, second day, second night. Ungonzwa imi. Third day, third night. On the fourth day, kunze kwada kune chena, so ndo pandakabiwa nehope zvishoma. So vandaratidzwa ndiri pamusoro pegomo, exactly gomo racho randakange ndiri. Then a trigonometrical beacon iri pamusoro pegomo iro, ndikaona pane mast simbi yeneswa flag yakareba kuenda mudenga. Munoona izvi zvimabooster izvi zvema network izvi hazvina kureba, poro ranga rakareba iroro. Zvino pamusoro pane very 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 big, very large flag yeZimbabwe yakasungwa neropu itsva yakasimba. Ndiri payo ndikati ndoita sei, because ndakange ndine kunzwisisa kuti kukura kweflag iri kuoneka even in the entire of South Africa. Everybody could see it and it's highly visible. It was big. Zvekuti an attempt yekuiguma everybody would notice. So ndakamira pa trigonometrical beacon pane mast simbi yakabata flag. Ndakatarisa ndokubva ndakwanisa kuona distance yeradius yaidarika about 200 kilometers. Hameno zvinenge zvichiitika munhu uri kuvision. Ndobva ndangoti no, ndatozvifunga. Ndakutoidzikisa flag. Ndandabata rope yeye ndo ndati ndobva yauya flag. It was so big, very large. Never seen anything bigger like that. Ichidzika ndobva ndaipeta, ndobva ndaisa musecho rangu. Ndichipedza kuisa musecho ndichivhara zip vision ndokubva yaenda. Ndichimuka ndakati mazvita zvenyu Jehovha, Mwari wokusingagumi, Mwari wokusingaperi. So maendero andakaita kugomo ndeyekuti ndakange ndisiri kuda kuenda kugomo musi wa 26 December gore rapera 2024.
So zvakaitika ndezvekuti ndakanyatsoudzwa chaizvo ndichinzwa zvikanzi you are going kugomo for 3 days 3 nights. Musi wechina ndokubva ndabvunza inini kuti mati tiende kugomo for 3 days 3 nights kutanga musi wechina, zvikanzi ehe uri kuenda kugomo. Unotaura naJehovha uri kugomo for 3 days 3 nights kutanga musi wechina. Musi wechina wanga musi wa 26 December. Ndikati wo toenda kugomo musi wechina for 3 days 3 nights. So I just done exactly as it was instructed me. Ndo chipisi chidiki chandoda kuti ndishare nemi and the rest of Zimbabweans. The other pattern sikuda kuitaura. Saka ndinotozviziva, ndikuzviziva. Kana pane shiripiti ruda kuitwa kana kushurikidzira kana kurerwa nhema kana kubhidhirika kupi kupi kana kuzhangandira kana kunyange vakasenzesa mari zvoda kuitika ndiri kuzviziva. That is why muona handisi kuvhunduka. Ndiani munhu wamakambonzwa ndichivhunduka? Namba dzangu dzefoni ndozitaura pachena kuti +27 61 774 9463. Hapana mamakambondinzwa ndichitomboita dzekunzvenga. Vanhu vese vanondifonera hakuna one munhu anotaura kuti akambondifonera ndakabloka phone call. Ndingatongononoka bedzi kureply mamessage. Vese vana mafuma vana Jacob mafuma vana Mnangagwa, they call me ndovapindura. Ndofunga imwe voice note makaiona yakapinda apo ndiye Jacob mafume iyewe aitaura pane that long voice note. Vanani vekuZANU PF vanotaura neni, vanani vekuTriple C vanotaura neni. Now pavanorasika pano one vanofunga kuti the millions of the people they are following Jeff Judah Usana. Handidi munhu anonditeera ini. Vanhu ngavatevere Mwari wokudenga ndiye anogona kuvapa the liberation yavari kutsvaga, the freedom yavari kutsvaga, chokwadi chavari kutsvaga. Vanhu vanogona kuchiwana bedzi kana vasumudza meso avo vakatarisa kudenga kwaari. Ipapo denga richadzika rosunungura Zimbabwe. Kwete zvimwe zvese izvi, kwete dzimwe nhando dzese idzi, kwete kutarisana nevanhu vane madigiri vane masutu vanotaura chirungu vakazhangandira vakavhundukira nematsotsi nevanoenda kun'anga nehuroyi. Hazvishande zvemashiripiti. It's a waste of time. So inini handina mafollowers anondifollowa. I don't have followers. Navo futi vanhu nokuwanda kwavo these millions of people hapana pavakamboti Jeff Judah we are your followers. So there is no need yekuti ma-leaders edu ekuma-opposition political party nekuwanda kwavo neve-ruling party weZANU PF vati ndatora vanhu, handina vanhu vandatora. Sazvinyepere chiti Jeff Judah atatora vanhu, makufamba muchishamba muchiti vanhu musateere vanhu, musateere Jeff Judah. Vamwe vachiti hauna vanhu. Ko vanhu ndovadii? Ndinoenda navo kupi? Ndine munhu wani wandakasika ini. Ndiani wamakanzwa wandakatakura 9 manzi mudumbu mangu ndakanogomera ndakazvara ndakayamwisa? Ndiani? Vanhu ngavadzoke kuna tenzi. Ibasa randakapiwa rekuti kana ndataura chokwadi vanhu vagosunungurwa nechokwadi in their millions. Votarisa kuna Mwari. Mwari woita maitiro akaita panguva yaMoses nanaJoshua. Imimi mukutaura kuti mune uroyi here imimi unopfuura wakaitika paBago Hostel 1997 mukwekwe. Ndiani ane uroyi hunopfuura simba remainde epaBago Hostel vemukwekwe? Vakaona ukuru hwaJehovha ndasvika ipapo ndiri mufana. Handibvundutsirwe neuroyi. Ndinozviziva zvakaitika pajekerere kwamusana kubhindura mumusha wokwamasere kwauya chikange shumbe yevaroyi.
ng'anga huru musatanist mukuru aitembwa nana Mugabe. Kwakuvhunditsirwa nevanhu vanoita satanism. Mugore ra 2010 ndiri muno muSouth Africa, I meet the devil, iye Satan. Sikutaura pa, handisi kutaura Jesus, ndikutaura Satan. I meet the devil face to face. Ini akandibvunza akati wandiziva, ndikati yes, ndakuziva, ndiwe Satan. Akataura kuti achandibata, akandivhiringa to the last, but I came out. And I can describe you. Zvezvaanodhirewa ane nyanga, akazenga akadi, ane zvaakabata nemaforogo hazvisi. Ndakamuona Satan. He looked young, handsome, powerful, and invincible. I saw the devil. Then in Engengua, I was taken into the underworld. Pasipemvura. Ndakati zvekusayidzirwa maitonge muswimming pool. Ndakati nichipinda mvura automatically pane entrance yaipinda into the underworld. Ndikanosvika kuushe hwemadhimoni hwepasi pemvura. Inzwai zvandiri kukuudzai idzi. This is first hand information yandiri kukuudzai. I've never shared this first hand information nemi. Ndakanosvika pasi pemvura pa-underworld kumusha waSatani. Ini zvikanzi mukomana uyu tiri kumuda, uyu murume uyu tiri kumuda, tinoda kuti timushandise kuparidza vhangeri muchechi, tomupa mapowers yese. Ndakazvimwa zvichitaurwa naSatani. Ndasvika kwake uku kuunderworld, ndiitwe zvekuudzirwa about Satani nemadhimoni. Handite zvokuudzirwa about simba raSatani nemadhimoni. Ndakaendako pasi pemvura. Makanzwa zvichinzi munhu akatorwa nenjuzi kana kuti akamboenda pasi pemvura akanorova akazodiri, akabikirwa doro, akazodzoka ang'anga. Those stories, they are very true. They are very correct. Very cool. Don't even doubt one day. Ndakasvikako. Zvikanzi nemutumwa waSatani mukuru anogara kupasi peyo. Zvikanzi problem iripo pamusoro pemuchinda hatigone kumushandisa because ane tracker, he is wanted. Izvezvi so. Munoziva here kuti akangochema kana akadedzera panapa hapagarike, mubvisei muchinda. Kana muchida kunesana naye Jesu, temper with him. Then they released me. Rukukuudzai maZimbabwe. Those who have never met the devil. I met the devil in my life 3 times. Kana dziri nhau dzenjuzi, ndakasangana nenjuzi inini more than 4 times. Pamwe pacho ndakarwa nenjuzi, ndakaiburisa mumvura munzvimbo yayo kuiendesa palenda. Saka hapana zvamunonditaurira zvemadhimoni. Pana zvamunonditaurira ini. Then ndada kukuudzai the good news. Ndada kuudzai the good news. Ndine 18 years ndiri kumasvingo kuzaka kujerera kune gomo rimwe rinonzeredza riri kundanga uko. And the Lord appeared unto me. Ndakaratidzwa Deuteronomy chapter 6. Ndichiiverenga iri mugore Deuteronomy chapter 6 kubva paverse 1. Ndikutara kuverenga Bhaibheri mugore rakavhurika. Kwete Bhaibheri iri King James kana Holy Bible. Handisi kutaura zvekuverenga Revised Standard Version. Ndikutaura ndakaona Bhaibheri rakavhurika mugore kuti ndakariverenga. Inini ndikutaura Deuteronomy chapter 6. Ndakaiverenga. Ndakuziva kuti what God was talking to me. Ndobva ndavhura Bhaibheri ranga ndinaro. Ndakuita comparison yekuverenga riri mudenga neriri panyika. Ndakaona kuti it was one thing. Moda kutaura kuti
I'm that one guy who saw the Lord Jesus face to face, because ndakange ndine nharo kuti handinamate Mwari wandisingazive, ende ndomumbimbi ndoga ndaidedzera kuti handinamate Mwari wovarungu. Kunyange ndakange ndaona Jesu, ndakange ndine chigumbu pakati pemwoyo wangu, ndine kutsutsumwa, ndine godo against God himself, kuti Mwari makasikirei varungu nemaindesu takasikwa tiri vanhu vatema. Ndikutaura inini, ndakange ndine grudge randaigona kusataura after ndamunhu akunamata, after ndiri munhu akuziva Jesu, ndakange ndine godo rakaipa. Then some years ndiri kuZhombe kuEmpress, pane township karipo pamberi apa, wabva uchibva nekuEmpress uchiuya unanase Sidakeni right, wosvika pane township kanonzi paHove, wobva wadzika unoteremuka, wobva wanopinda muRwizi muna Munyati, uchingonoti yambukei Rwizi rwei pane Munyati pane kabridge kadiki apa, pane chikomo chiri kuleft kana wakatarisa kumabvazuva. I was there in the mountain, in that hill, it's not a mountain. Ndichida kunamata hangu ndanamata ndakabiwa, ndakati ndabiwa imomo tenzi ndokubva vandidzikisira ngirozi 3. One yakanga iri yerudzi rwemurungu, one yakanga iri yemunhu wemutema, imwe yakanga iri yemuIndia. Ndo pandakaona kuti saka zvinhu zvose zviri panyika mufananidzo yezvinhu zviri kudenga nhai. Ko zvandaifunga kuti ganda remunhu mutema rakashoreka, ndakaona ngirozi ine ganda remunhu mutema nebvudzi dema, but zvine quality yekudenga. And I'm not the only one who spoke about it. I heard mumwe prophet uyanzi William Branham aiwanzotumirwa ngirozi yakadaro yemunhu mutema inobva kudenga, yakatondiudza neprovince yekudenga kwadzakange dzabva. Ndasingazvo zvinhu zvese zviri panyika zvekuti province, manation state, what mufananidzo yezvinhu zviriko kumusha. Mungataure kuti kudikwe, muna chamati maona, muna chamati maona. Vanhu vese ava vamunonzwa vanotaura nenyoka, vanenge vasingataure nenyoka, vanenge vachitaura nechikara. Sorry, ndoda kuti ndikokuze kuti vanhu vese vamunoona vanotaura nenyoka, sezvakaita Mugabe mugore ra2000, was it 2003, ndiri pachakonda pabusha apa muna June, pakataura nyoka uko nemwe musikana aenda kunochera mvura kuChisipiti kuChitubu muna June, was it 2002, 2003. Akazofuma kuti tine nyoka dzedu nemazizi edu achitaura paredio. That thing yakaitika ndiri pachakonda pabusha pashamva apa. Ukuze mwana musikana akatakura nyoka mugoma, akanosvika pana baba wakafenda, wakabva ipapo kaenda kwaSabhuku, wakabva kwaSabhuku kaenda kwaChief, wakazofonera ndiani ndeEriot Manyika. Ana Mugabe wakabhuruka nendege wakataura nenyoka. Ndo zvavaifunga kuti vari kutaura nenyoka, vana kuziva kuti havangasingataure nenyoka, vaitotaura naiye muchindi wepasi apa. Manzwa? Handi makaverengerwa mabhaibheri zvikanzi madhimoni akanga ari muna Region akati adzingwa akakumbira kupinda mungoro, asi dzakamhanya dzikanopinda mugungwa. Nhau yakanga isiri pakupinda mugungwa. It is a way entrance yekupinda into the underworld. Suda kutaura zvinhu zvakawanda. Ndakupedzesa ndichikutaura kuti nhau idzi zvamuda kuita dzepolitics idzi, it is a nasty game, it is a dirty game. Inoitwa nendudzi mbiri chete nhau dzezvematongerwo enyika. Unodziita uri kudivi rekwaSatani zvichireva kuti join Satanism, or unodziita uri kudivi rekwaMwari zvoreva kuti you walk with what has been instructed by the Holy Ghost. And nyaya yacho haimboita kuti zvichipe because you are doing it under God. Munonyepa.
That is why muchiona kuti vamwe vakatomboya vakati God is in it, vamwe vakavhura mabhaibheri vana muzorewa, they were maarchbishop but vaizorizeta kuenda kun'anga. Ndosaka muchiona kuti ana Ndabading Stole vakanga vari mapastor, vakanga vari mabishop, but they would resort back kuenda kun'anga. Ndosaka muchizonzwa kuti vamwe vanhu vanombotirai kudidi, but they will resort kunoromba kun'anga. Game iri harisi easy. You think it is? Ndozvamunofunga. Ndozvamunofunga. Hamumuzive Satani. Vakomana vepaAmerica vekuacta firimu rakakurumbira rinonzi The Passion of Christ. Iye wachaiacta ari Jesus. Akarohwa nemheni 3 times vachiacta. Akazoitwa hati surgery, Satani atsamwa. Newacho aidirecta futi firimu iro rakarohwa nemheni. Kuti ndiwe uda kuchenjedza nyika iyo, uda kutaura zvaKristu. So this journey, don't take it lightly. Vanhu vese vakapinda mupolitics vafungidzira kuti zvakareruka vakajoina Satanism. Vakazorealiza vatonyura kuti hamubudike. But pavakapinda vaitofungidzira kuti zvinobudika. Ndikuudza. Ndingakubatisa mafa. Hazvireve kuti kana ndichikuudza izvi zvinoreva kuti ndini musanangurwa wekutungamirira nyika yeZimbabwe. Zvamuri muzofamba muchiti takamunzwa ndiye musanangurwa wenyika yeZimbabwe. Handisi. Ndisiri inini. Ngachivongwa Mwari wamasimba ose. Ndinoda kutenda Jehovha. Makataura nemuromo waJakobho. Achiudza mukomana wakati Judah. You coached like a lion from the prey of God up, my son. Chimbia kutonga haizobviswi kwauri kusvika Shiro achiuya. Ngachisvika Jesu pamusoro penyika yake nekuti ndiwe dombo.